What's ulilima mangwe. Ndo wakava vamatikiti kunoku. Kuicho chi? Do iroseka. Ndatofoti pa ngwamelo chi. Konani? Kugogo akazo lightonzi ulilima mangwe. Mtupo wawe wakasutodzoka kuno. Hayi vakashanga. Nasiyepa twa. Kwenyuko. Vavikirwa ikoko. Inona sikuti kudi enyuzhenyu akawo punga ndita zviriromwe. Kungoti apo mangu mazuva pakazoshaya dedwana uyuyuka nenhau yekuti pamwe nguva yo pamwe mari dzadi. I feel like vaifana kungovikirwa musha kwawe. Yes. Regardless, I think that's the other thing maybe. No, sir. Kana kuita zvakaita na uyu unonzana uyu yokuveve baba vaiti hama dzemukadzi wavo dzakatora ifu dzibvadzanoita something chekauchira chakwavo sahanzi vanenge vakangonosvika vakangoti I don't know much about that because vaisingadi kuti mwana wavo avigwe paanga akaroorwa ndobva vatomboramwa munhu wacho ndobva vana chifu vazopindira saka pakutwa the cultural thing chekuroma inandobvakuti pakuti baba vave vakaitwa magadziro here zvekugadzira guva zvavazviziva ndo magadziro here isusu tinoti magadziro iwayo kurova guva unokuziva akutosa munhu musha magadziro ekutosa munhu musha something like that kuti asapfuta asanetsa something like that like and when someone passes away unoita the memorial thing like you do that after some years like normally when they do that during August. That thing I don't think kuti father wakaitwa nambuya so ndakuti zvoni dai atisosi you know what especially mbuya mbuya had no relation whatsoever kwasha saka kuchira kuti madhukuti baba havana kuitwa magadziro havana tombetwa anything ende ipapapo I think pavakasheka dai vanhu vakangovatora vakanovaviga vadhukiti ipapo ndopa ndofungwa totoda kana tichizvifungwa ko pavakafa vakavigirwe kugogo ava sekuru vakaita vachinoviga ava vangova nezira ripi pavakanoviga vachi vanga vari kuchikoro vakasara vachigara nani handipuya vanga vafambosara vachigara nambuya mbuya ucho ndakapedzera kuva mbuya aifanirwa kutodzoka aifanirwa kutodzoka mbuya vakavigwa futi pachuripo paya maybe chakatoti mbuya vasazobva inhau yekuti vaiti guva remwana mutosiyana plus vana ava anozati mwe munhu anogona kuti handibve panapa ndova neguva remurume wangu sezvekuti ndausaidi mubvunzei kuti baba vakafarira and the people were still there even his father baba thingi pane vakakanganisika no wonder why vana baba vese vakazongofafa nekungoita mheno zvisingahwisisiki pamuroora she make sense havasitomborwa hama dzavo uchelengoti pakafa mwana dai vakavhoisa kuti mwana unga anovigwa kumucha kwake aidzoka kwadhukute shuwa mosagoko basi uyu angasiro kugokweka uyu baba wadhukute angasiro kugokweka ndoyari kuti dai mbuya vakakwanisa kuita ipapo ka vakamiramira kuti ngatisenge chimutubidzo sava vakaramba nekuti dai mwana wavo asina kuvigwa kugokwe ingadai mbuya vakabva vadzoka kupira kuti nevana
vaibva vadzoka navo ndona sekundo pakakanganisika zvese kozi mbuya wangu ndodzoke ndoende mwana wangu akavigwa kuno ndogarira guva remwana wangu vakafa gore ripi kudhara but muti winazo muti wina ndazombofunga ngari kuti unoende bhizinai mwari musoro pane zvikuitika diti saka this Dupute family ine strong lineage isingatombojairiki unozviona hope your blood is just too thick. Akwanzi yave right road. Anzi? Uravo. Ngona kutaura. Panonzi pachipa na kwashila. Asi shila chane mari. Ina handisi mozi wekuti kona kwaiwa. Ko timba management ndechi ndoba ndabirwa nemaloko. Maloko. Pandongozi pashila banapa. Oh my god. Nzvimbo yese inanzi kunonzi kwashila. Chama reserve andisika rinoenda solisirotena ipapo. Unopinda nemukati ari kuita. Kitchen ekuno ndino mafarasi akakura. Aiwa manje musati maona gadzirai mafoni. Anzi gadzirai mafoni kutora. Iwe. Aya. Plumtree. Here we come. Iwe vanisa semende pamusoro ati kuti chisachiwe chiruvi. Kuchiri kwashwila kunoku.